akamisa kana kuti Shoprite payoda kumbotenga hair remover. Ya hair remover hair remover da utenga hair remover mangwana. Atofunga takunyara izvakwana. Hair remover yeipa munhurume. Ndiro kugadzira kamapwa nekwese kusisi kwako kuri kupisa ka ndiro tenga hair remover mangwana. Real men atenge hair remover. Real men anoboilisa mvura oita kuundura ndebvu dzese idzi maapwa mese mukwese kuundura. Kana kubatidza moto apo moita kubvuraudza. Zvese izvi mobvuraudza. Uratura here. Ndati ndinoda kukadhi rangu rekubhengi ndotenga hair remover mangwana. Hakuna munhurume ari real anobvisa ndebvu nehair remover. Zviko izvozvo. Ndoda kuti mundirakidze kuti muri real men. Kwete zvamuri kundiitira. Naiwe ndakutadzira ikweyo. Hapana kana chamambonditadzira. Ndangoti ndikukuudzai kuti real men